So interestingly, vapositori vekwababa Johani vari kupesana naWicknell Chivayo and they disagree so heavily. Let us take a look. Tidzosere our respect yechinamato chedu. I remember rimwe gore ndandapedza chikoro cho pakafa uye vainzi vapota gesi. Murume anonzi Baba Lawrence uyo anga asati amboita zvezvo MP kana chinhu. Vanhu vari munational hero speaker Lawrence vakaenda pamicrophone vakati ndizvozvo national anthem yaimbwa futi dzaridzwa igamba ramapemberera asi isusu tine ugamba hwatinomuziva nahwo kwanga kuina presidents vainzi vamugabe kana posta ravo chero waenda kuchereti uri wega wairi kwachura zvanzi vachaunge uno aita kunge ari kukuona imdaraini ukanangotaura kuti bhobho waitanga washeka kuti panani waitotya kutaura kuti bhobho nemukadzi wako waishoonango nemutengesi nemukadzi wako hawaimbotaura kuti mukadzi waishoka kuti anomuka achikutengesa varorenzi vakati zvino isu takuda kuti tingomuremekedza ndichakumbira vakuru vese vari pano vabvise shangu endai paNewsiana munonoona vhidhiyo rona nhasi riripo vakabvisa bhutsu vakasara masokisi vakatsika pasi hosana ikaimbwa polisi bendi zvese vakanga vakanyarara vapostori vakaisa hosana indosekamen asi nhasi vakuuya mumasangano edu vasina tsika yemutemo yavanokudza kuti muone kuti isu kumaswe takadhererwa wedu watinobeda naye anonzi seukidero watinoganza naye kuti vanhu mukurwadziwa nekuti kumachechi kwenyu hakuna munhu ane mari saiyeye ariko kuchechi kwedu kana muchida kuona kuti chinamato chedu chakapepuka pavakaenda kuZCC kumbungo anga akakapfeka kabeji dai Wicknell amtana zvokuti Baba Johani uya ndaimutasa mavhiri anoona akapfeka kabeji kayakamira ari rufaro kwamuwo asisi hatina kana one chekunamata chatinomiririra I'm telling you mukuru wedu number one vakaenda kwamarangi vanogara pasi vakatambarara vakapfeka geunzi airo vachiri neredha kugara pasi asi kana vakaya kumasofa hatigoni kuvaudza kuti tinogara pasi tinotanga kutsvaka kuti tinohaya kupi masofa tichikanganwa kuti varume ava vanotongotiremekedza nokuti vakatipa mvumo yekuti tinamata vanoziva kuti mukunamata umu mune simba rinonunura nyika saka vachitikudza saka isa hatifanire kutya kutaura chinopa Mwari wedu simba kuti nyika yacho igova nerunyararo isa hatitauri nemuromo kuti tonamatira nyika tinotaura nomunamato Haleluya Amen. nyaya ndutaretimizie zvikanzi mashisti ese vanhu vari kuungana apostoli tese tinoenda vamwe machechi vese vanoenda asi unoziva kuti hapana panombonzi tine muprofita wedu ari pano Baba Aroneji Johani Masowe wechishanu tanga tichikumbira titungamirire nemunamato pamberi pebasa iroro vanotsvagwa chaplain wekumasoja yainokunamatira iye vari kuedza kutaura kuti tiri kukuona kuti muri kupfeka magemenzi kati pakubvuma zvese zvimuri kutiratidza kuti hamuna kana chamwari hamugoni kutaura naye saka tikakupai nguva yekuti munamate munonamatani munoona chamunoziva pakunamata ozo vanenge vachitudza ipapai mvumi vanenge vachitudza rafi inotyisa havanosimudza fata wekuroma kuti anamate chitiripo vanoedza kutaura kuti yatori nani ini muchamwari hangu nai angori magemenzi amini nai ndiani achabatwa nemweya ndiani achaparidza ndiani achaimba zvinodzosera chiremera chechinamato chedu panzvimbo ndiani achamira nomunamato kuti vanhu tese tipepuke titarire kuti nzira yatiri kufamba handiyo here iri kutisvitsa mawere muna 1997 izwi rakambomba richiti ndine urombo nedzinza revatema ndiri kutiza pachishanu ndichienda kumangondo ndiri kutiza pachishanu ndichienda kumangondo nguva iyoyo vanhu vaishaya kuti izwi riri kuti ini ndakatozosvinura izvezvi kuona kuti anonzi mangondo acho ndiwani
iwaya atitoenda anoti mangondo mumangondo anotyisa handizive kuti tinodzoka here nyika kwairi kuendeswa handifunge kuti kune achakwanisa kuidzora unoziva kuti tine vaprofita vakawanda nevafundisi nevatungamiri vemachechi vakawanda vanotaura zvekuparadhaisi zvekunaka kwakaita kudenga asi pakati pavo vese hapana anoda kufa matyira avanoita rufu anotyisa unotyireko kuenda kunyemba yakanaka unotyireko kuenda kune zvese zviriko zviri kubudisa pachena kuti 90% yavo iri kutaura zvavasiri kuziva vane hwana akataura paradhaisi yekudenga aiona ndobva vangokopa kutanga kuitaura but havaizivi ndati polisi youya nekanzuru madzimambo enyika vouya vokokorodza muprofita wese ari muchitumbuzi vobva vati munhu wese ari kugara muprofita wese garani muprofita achipindwa naye murumu 1-1 nemapurisa nevatungamiri achinzi tiudze zvakaita ngirosi ava vakunda pano toda timutitaurira kuti ngirosi yakaita sei kumakaiona kana vaprofita ivavo vari 1000 panouya mhinduro 1000 vakasiyana nekuti pane vari kutaura ngirosi kwete kuti vakaiona asi nekuti vakainzwa umwe munhu ukamubvunza kuti sei uchiti baba anditi haatozive nekuti akangobva a very powerful message from Madzibaba, a very powerful message which can't be ignored. And when you're looking at the key points which he made, he gave reference to the days of Bodagezi. We all know that Bodagezi akafa panengua almost 2 decades or even in some years Bodagezi aenda. So he says that by then Masowe, they were well respected because when you're looking at the story of Bodagezi, his demise, he was told kuti asashandisa motikari yakati ashandise motikari yakanga yaiswa muteuro, but Bodagezi akaita zvemusoro wake and he used a different car because motikari yaifanira kubuda nayo yanga yarinoka kudzoka, and that was the end of Bodagezi. He was involved in a car crash achienda kumasvingo. Then you could see kuti zvaiva zviprofita zvemachokwadi zvaibatwa pamazuva iwayo. So he says it clearly that during those days, because of the respect yakanga ichipiwa Bodagezi by the political people, vakakwanisa kubvisa boots in honor of Bodagezi, zvichireva kuti vanhu vemasowe vakanga vachiri nesimba panguva iyoyo. Key point ndeyekuti Wicknell haasi kukudza baba Johani, Wicknell haasi kuremekedza baba Johani. Atora chinamato chababa Johani kuchiita chinamato chisina musoro kana kuti kuchiita nhambe tambe. That is the key point which was made right there. So akuenda achinopfeka mbatya dzezvimwe zvinamato zvakaita sana ZCC pasina matyira. Apedza izvozvo oramba achitaura futi pamusoro pababa Johani. Ndeimwe yenyaya yataurwa iri kunziyo iri kuratidza kuti chivhayo ari kubuda kana kuti akabuda mugwara rababa Johani chairo chairo. Pataurwa nyaya yakakosha yekuti mapostora havachakosheswe kana kuti vanhu veJohani Masowe havachakosheswe nechikonzero chekuti vakanga vachimbori vanhu vaiva nesimba, vakanga vachigona kuti vange vachinamatira nyika, asi hazvichakwanisiki. Ike zvino havachapiwe mikana yekunamata. Pamberi pavo pakutoiswa vanhu vechitendero chechechi yeRoma pamwe chete nemachaplain ekumilitary. Zvinova izvo zviri kubata-bata chimwe chikwata ichi chana Madzibaba ichi. Vari kutaura zvinhu izvozvo unongori mucherechedzo wekuti Masowe haachakosheswa nekuda kufumuka kwakakonzereswa nana Madzibaba Wicknell. So hanzi ndiani achamira nemunamato yava nyaya yakunetsa. Ende pataurwa nyaya yakafanana nenyaya yakamboitika kwamakandiwa yekuti uyai muprofite kuti muhomwe munei. Ndozviri kutaurwa panapa kuti kana vaprofita vazhinji vakafarirwa
vakanzi tipeiwo kana tiudzeiwo zvakaita ngirozi. Vamwe vazhinji vachataura zvavakanzwa kwete zvavakaona, ende vanhu vechiprofita vanenge vachitarisirwa kunzi vari vanhu vanenge vachiona kuti zvinhu zvacho zvakambomira sei kana zvinofamba sei. Saka hanzi nyika yaenda kumangondo, kwaenda nyika uku kwakuchinetsa kuti idzoreke. Mukazvitarisa zvinhu izvozvozvo ndo zvimwe chete zvimwe zvezvinhu zvava zvichitaurwa nanaprofeti Peter Wellington, zvataurwa nanapastor Ian Ndlovu, zvataurwa naapostle I'm forgetting her name, Apostle Fungulani. You can see kuti they are speaking about just one thing. Even vamakandiwa chaivo vakambotaura pamusoro penyaya idzodzo vakati no, zvinhu zviri kuitika izvi, the situation is now irredeemable, kuchadzokeka zviri easy. Kwangosara vaprofita vashoma shoma vari kungoramba vachingoti ramba wakatsika chepakati, but misleading their leaders. So this is it. This is a blast to Wycliffe Chivayo. Zviri kunzi nevamwe vake zvaari kuita izvi hazvisina chipostora mukati, hamuna chamwari pane zvose zvaari kuita. Your views and your thoughts.